Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo Secrets Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi I am a maid, ndigere muno muDubai, ndatova nearly 4 years ndigere muno muDubai. Mari yandiri kupiwa imari yakawanda chaizvo. Ndainge ndichimboshanda samaid pandainge ndichiri kuZim, asi Mari vakabva vachizondiwanira nyasha ndikatorwa neimwe couple maZimbabweans, but zvavanoita mukoma havasi vanhu vose vane mari vamunenge muchiti idzi imbinga kana kungoti zvigananda zvinodya mari nehurumende, vanenge vachingodya mari nekuda kwehurumende. Vamwe vacho zvavanobata usiku zvinotyisa. Muri sei? Zita rangu inini muchanditi Tariro. Ndichati ndiri mudzimai, ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinoshanda samaid muno muDubai. Mukoma kuuya kwandakaita kuno kuDubai ndakange ndichitofara zvisingaite ndichiti Mwari vandiwanira nyasha. Asi mari zvangu ndinopiwa vanhu vandinoshandira ndikangoti vane mwoyo wakanaka, asi shungu dzevanhurume ndodzandiunza pano. Handichina kana shungu dzekunzwa kuda kana kuva nemunhurume. Ndinotosarudza kuti ndige ndichiita bonde ndiri ndega. Ndine zvimishini zvandakatenga izvo zvandinoshandisa panguva kana ndava kunzwa kuti ndava kuda kusangana nemunhurume. Zvose izvi hazvisi normal zviri kuitika kwandiri. Ndiri mudzimaiwo akatonaka, ndakatoumbwawo ndine runako rwangu, asi mukoma nekuda kwekuti ndinorarwa usiku nenyoka yandinotoona inouya kwandiri. Nyoka iyi ndo inondipedza mafeelings. Kunyange ndikanzi ndinenge ndadanana nemurume, pakunoda kunosika bonde zvinotonetsa. Kana ndega ndinonzwa ndichitoda kutorutsa zvokuti murume wandinenge ndiinaye anozototadza kutozvinzwisisa kuti kochii chiri kumboitika panapa, but haasiri anenge aine problem. Ndini ndinenge ndiri dambudziko racho, because handitokwanisi kuti ndinge ndichizviona ndiri pasi pemurume ndichiita bonde naye, asi kana ndiri kuhope ndinenge ndichidanana nenyoka. Dzimwe nguva nyoka iyi inoshanduka kuita murungu, but ari witch Arab. Kana ndiri kuhope ndinenge ndichinzwa kufara zvisingaiti ndichisika bonde nenyoka iyoyo. Pandakatanga kuvashandira vanhu ava havana kungondiunza kuno kuDubai same time. Pakutanga mukomanachi ndakange ndichishanda kumba kwavo, ndichati vanogara kuBorodzal, saka basa rangu rainge ringoriwo normal rekungotsvaira mumba, kubika, kugeza vana. Vane vana vavo 3. Ndaipiwa mari yakawanda, ndichitofara ndichitoti ndatowanawo basa rakanaka. Saka vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichitora passport. Ndaisatoda zvekutotora passport because zvekubuda muZim ndainge ndisingadi, because ndaingonzwa kuti vanhu vanogara kuSouth Africa vanoshungurudzwa. Saka ndakange ndisingatodi zvekubuda munyika. Hama dzakawanda ndainge ndiinadzo dzainge dziri muSouth Africa, but kunyange dzainge dzichinditi Tari uya ushande kunoku, but ndainge ndisingadi kubuda muZimbabwe. Saka ndakazoti ndamanikidziwa kutora passport, ndava nepassport. Ndopa vakabva vachizondigadzirira mapepa. Ndakange ndisingatozivi kuti vane imba yavo yavainayo muno muDubai. Ndokubva ndachizouya kunoku kuDubai. Ndauya kunoku takambogara tose. Zuva iro ravakazodzokera kuZim vakandiudza kuti ndinge ndichibika maseafoods, but ndisazoisa salt. Ndikaita saizvozvo vakabva vachizondidaidza. It was somewhere kuma5:30. Ndokubva vanditi ndege ndichibvisa carpet mulounge. Ndikaita saizvozvo, then ndokubva vawaridza micheka yavo yemacolors akasiyana siyana. Mukadzi wacho iye anoita zvemanjuzu. Takabva tachizogara pasi. Takati tagara pasi kudaro, ndokubva tanzi tinge tichidya dina. Rainge riri dina remanjuzu, asi usiku ihwohwo handina kurara nekuda kwezvinhu zvandakaona. Ivo already vainge vatosimuka vaenda kuairport. Ndakazoti ndichingonoisa musoro pasi. Ndakatambudzika
zvinhu zvandakaona handimbofi ndakazvikanganwa zvekare. Ndakati ndichirota ndikatanga kunzwa noise mubackground, ndikabva ndaenda kubackyard ndiri kuhope. Pandakati ndichinodongorera ndopandakatanga kuona nyoka yainge iri kubackyard. Ndikapinda mumba ndichimhanya. Nyoka iya yakabva yachizondiona, yakati yandiona kudaro yakanditsevera ikatanga kuseka bonde neni. Musi wekutanga hatina kuseka bonde nenyoka iyi zvekunakidzana, asi yakatoita zvokutondibata chibharo. Ndakamuka ndikatoona kuti ndainge ndatospoila mashits nekuti ndainge ndaenda kumaperiods ndiri kuhope. Kubva zvandakarota hope idzodzo handina kuzombomuka. Kubva ipapo ndainge ndava kungogara ndichingomurota murume uyu achiuya kwandiri kuhope akaita senyoka obva ashanduka kuita muArabhu. Saka vakazoti vadzoka kuno kuDubai, vadzoka zvekare takaita dhina, but musi iwoyo havana kusimuka. Hameno kuti chini chakakonzeresawo kuti vasasimuka after taita dhina. Vakazoti vainge vachazoenda kuairport zuva rinotevera. Hwakange huri usiku. Ndakanzwa noise zvekare, but ipapo ndainge ndisati ndarara. Ndainge ndichiri kutotsumwaira ndichitoona maNigerian movie pafoni yangu. Ndo pandakanzwa noise ndikati chiko chinomboitika. Ndokubva ndamuka paya kwava kubva ndadongorera zvishoma nepabalkoni. Zvandakaona imi vanhu imi, ndakaona madam boss vangu nevana vavo vatatu nemurume wavo vainge vakamira padhuze nerimwe drum reblue. Ndakabva ndachizonzwa madam boss vachiudza murume wavo vakati tanga nevana, nekuti kwainge kuchitonhora. Vaida kuti vana kana vageza vange vachipinda mumba. Saka ndakabva ndachizoona kuti ivo boss vakabva vachizotora, handizivi kuti yainge iri mbiya here kana kuti hari, vakange vachichera. Ndaifungidzira kuti yainge iri mvura yavainge vachichera kubva mudrum. Drum iroro ndainge ndakanzi usaribata. Saka pavakanditi usaribata, vanhu ava vane imwe chemical company yavo yavainayo kuno kuDubai. Ndakangofungidzira kuti maybe munogona kunge muine acid kana zvimwe zvinhu zvinokuvadza. Saka vakatanga kugezesa vana vavo. Vapedza kugezesa vana vavo, ivo vakabva vagezawo. Ndakati ndikuda kunoona ini kuti vanhu ava vanogeza panze vakashama pamberi pevana vavo, because the eldest one atova ne15 years. Saka ndakati mwana musikana achiona chumbo chababa vake zviriko here zvinhu zvakadai. Saka ndakavataimira vakazoti vapinda mumba. Ndopandakabva ndachizobuda panze ndikaenda kuseri kwemba. Ndikabva ndaona kuti pasi painge pakazara ropa. Mudhamu muya ndikadongorera ndikabva ndaona kuti mainge muine chinhu chainge chichifambamo. Ndimo munogara nyoka iya iyo yandainge ndagara ndichingorota. Ndakaona mainge muine ropa. Ndakadzokera mumba ndichidedera ndichiti zvinhu zvandaona zvimwe kuda ndakanganisa kuona. Zvakaramba zvichingoitika izvi. Vanhu ava vaiti kana vakange vauya kuno kuDubai, kana vauya kuno ndaivataimira, then ndobva ndavaona vachigeza nekugezesa vana vavo. Saka already mukoma hope ndainge ndava kungogara ndichingorota ndiri murumu mangu, nyoka ichipinda mumba. Dzimwe nguva ndinoita yekudongorera iri pasi pemubhedha wangu, ndobva ndatotanga kutoita bonde nayo. Nyoka iyi inonditambisa mazamu angu, inombotamba iri pamusoro pedumbu pangu. Kana ikaita saizvozvo ndinenge ndichinzwa chibereko changu chichitovibrata. Mukoma Nashi, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nyoka iyi inondipinda kana siku nesikati iko zvinozvi. Izvi zvava kutokonzeresa kuti ndisanzwa kana feeling for munhurume, asi kana ndichizvibetsera paya ndinenge ndichishandisa mavideos ndo zvinondinetsa kuti ndinotozvibatsira. Ndakatarira mavideos evanhu vanenge vachisika bonde, asi vanhu ava vanenge vari murume nemukadzi. Asi pakuzonoti one on one ndakasvika pakubhuka prostitute. Kunoita zvema-male prostitute. Ndikatsvaka prostitute ndakasangana nemurungu chaiye. Ndikati maybe sezvo ari murungu mafeelings angu achakasika auya. Akandibata murungu uya akaita zvose zvaainge achigona, but ndakange ndichimudza kuti bonde racho rainge richirwadza.
ndaneta nekungoitwa mukadzi wechikwambo ini. Ndakangogarira hangu salary, pay yandiri kupiwa itoriwo mari yakanaka. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Ndiri munhu anonamata, asi kunyange ndikanamata zvinengei, kunyange ndikatsanya, hapana kana change yandinomboona. Ndakamboti nerimwe zuva ndawana mapenti angu ari panze, ndikati ndataura nevamwe pastor vari kuZimbabwe vakanditi ngatitsanye. Vakange vati taifanira kuti tinge tichiita 14 days tichitsanya. Takazotogumisidzira tava kutukana nemukadzi wavamufundisi ivavo, sezvo ndakasangana navo online, ndaigara ndichitaura navo. Chakandinetsa ndechikuti nerimwe zuva ndakati ndichitaura navo vakaita sekunge vava kundinyenga. Handina kana kumbovapa response yekuti munhu angati ndainge ndichitovada. Ndakabva ndachizotanga kutukwa. Ndakashamisika ndikati kuvava kundituka futi vamufundisi, ko chii chaitika? Saka ndakabva ndachizoti ndatumidzirwa voice note navo. Ndichinoteerera voice note ndikanzwa kuti ainge ari mudzimai wavo achitondituka kuti pfutsaikai hure rekuDubai. Ndakabva ndangova bloka. Zvakatondishamisa. Hatina kuzoenderera mberi nemutsanyo uya, ndikangosiyana nazvo. Ndakabva ndaramwawo, ende ndiri munhu anokasika kuramwa. Zvose izvi zvakatanga mushure mekunge ndatanga kurota ndiine nyoka. Ndipeiwo mazano mhuri yeZimbabwe, kana ndonamata ndinganamata munamato wakaita sei kuti upenyu hwangu hunge huchishanduka. Ndinodawo kuroorwa, ndinodawo kuva nemhuri yangu. Please help. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakaoma. Hanzi ndakangogarira salary. Saka mufira salary here iyoyo? Shuwa mukangoramba muchingorara nezvinhu nekuda kwepay yamuri kuti muri kupiwa yakawanda. Komadi mangotsvaka rimwe basa ikoko kuDubai. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukoma zvinondirwadza kani. I discovered kuti my half sister, mwana waamai nini, mukadzi akazoroorwa ari mukadzi wechi2 nababa vangu ndiye anga ari kudanana nemurume wangu makore ose awa ndichitambudzwa nemurume. Zviri kundirwadza. Muri sei zvenyu? Inini zita rangu muchaditi Caroline. Ndiri mudzimai, ndiri makore 37 years ekuberekwa. Mukoma ndanga ndagara mumarriage for 10 years, but zvinhu zvakaoma. Nemurume wangu takabva tose muvhu tikakwanisa kuzvisimudza. Murume wangu iye ndichamuti Adam. Takatambura tiri pamwe chete kusvika Mwari vachizotikomborera. Ndaiti uyu ndiye wangu wandichava naye kusvika ndichizofa, asi ndava kufunga kuti ndinge ndichidivhosa murume unless kana mukandipa advice otherwise. Saka zvose ndikangoti zvakangochinja gore rapfuura. Ndopandakatanga kuona kuti murume wangu ava kunyanya kundishungurudza. Kumashure kwese uko ainge achindishungurudza. Saka aiti zviya achingobva kubasa foni yake yobva yatodzimwa, kana kuti ainditaimira paanenge achifungidzira kuti ndinenge ndarara ini, obva abuda panze, obva atanga kutaura ari pafoni. Kubata foni yake inenge iine password, asingade kundipa password yake. Dzimwe nguva aikwanisa kunonoka kubva kubasa, ndikamubvunza obva ati ndanga ndichishanda maovertime, asi kuzoti mwedzi wapera mari dzemaovertime murungu azongondinyudza mari dzangu dzemaovertime. Ndaimubvunza kuti nhai murume wangu pane zviri kuitika here, because iko zvino zvawava kunyatsokuratidza kuti hauchandidi, wava kundisema. Aibva angoseka obva ati ndo problem yako, zvinoita kuti usava attractive izvozvo zvekungogara uchingofungidzira zvinhu zvisipo. Kero unozviziva kuti ndiri munhu anogara ari busy. Ndakazvimanikidza kuti ndinge ndichingogamuchira situation yangu, ndichingoti maybe ndini ndinoshusha, or maybe ndiri munhu anoita overthinking. Asi mukomanashi, mwoyo wemunhu haunyepi, zvaunenge wakuudza ndizvozvo. Nerimwe zuva sezvisineiwo
Mwari vakange vachida kundiratidza zvose zvainge zvichiitika. Ndakabva ndabata foni yake ndikaona kuti yainge isina kulokewa, saka ndainge ndisingatombodi kuita izvozvo, asi ndakazviita nekuti makore ainge awanda ndiri munhu wekungoshorwa chete nemurume. Ndakabva ndachizoti ndavhura foni ndakange ndichida kuona kuti zvechokwadi munhu uyu anogona kunge aine umwe munhu waari kudanana naye here, because kana mumba bonde chaimo mainge musisina. Ndakaona mamessages akawanda from an anonymous number dzakange dzisina kusevewa. I miss you, ndanga ndichikufunga usiku hwese, wati uchauya rini, mwana ava kukusuwa dedi. Reva kuti vanhu ava vakatoita mwana vose. Mukoma mwoyo wangu wakabva watsemuka. Ndikati saka ndo zvanga zvagara zvichiitika izvi. Paakadzoka ndakabva ndamubvunza ndikati, Adam, ndiani uyu? Tarira uone zvinhu zvandiri kuona mufoni mako. Akanyarara. Ndakati ndichichema ndikati, ndiani uyu wauri kufambidzana naye? Akangoti it was nothing serious. Nothing serious. Vanhu vachitaura zvekuti vakapanana mwana. Ndakarwadziwa. Ndikamubvunza ndikati, komarriage, kovana, komakore ose awa? Akati zvinhu zvinongoitika, isu tiri varume. Ndakanzwa mwoyo wangu uchitsemuka, akabva abuda. Ndakabva ndatsvaka ndichida kuziva kuti mukadzi uyu ndiani. Handina kurara kwemazuva ndichiongorora, ndichifona, ndichitsvaka. Saka zuva randisingafi ndakakanganwa. Ndakaona nhamba iya ichifona zvekare. Ndakapindura ndikanyarara. Mukadzi akati, hello baby. Mukoma izwi racho rainge ritori izwi randainge ndichitoziva chairo chairo. Ndakabva ndamubvunza ndikabva ndati, naiwe Esther, ko chii chauri kuita nemurume wangu? Akabva ati sisi, ndokubva atodropa foni. Ndakabva ndabvunza murume wangu ndikati, naiwe kasi wanga uri kuita zvinhu zvose izvi naEsther? Iye akabva ati hongu. Ndikati zvakatanga rini? Akati 10 years ago. Mukoma Nashi, ndakarwadziwa. Ndikafonera murume waEsther kumba ikoko vakanetsana. Saka iko zvinozvi patori nedrama nekuti ivo amai nini, mukadzi mudiki wababa, akandifonera akati kana ndikaramba ndichinetsana nemwana wavo anokwanisa kundigadzira. Ndo zviri kundirwadza izvozvo mainini. Vandaita kuti ndiamai because takazokura tava kurerwa naamai nini, because amai vangu vakazoti vashaika, ndokubva tachizotanga kuchengetwa naamai nini. Handina kumbogara ndakafungidzira kuti amai nini vangakurudzira mwana wavo kuti ange achiita zvinhu zvakadaro. Saka right now ndigere, Mukoma Nashi, handizivi kuti ndichaita sei. Ndiri kurwadziwa, at the same time ndiri kutya kuti kana ndikaramba ndichimbonetsana naye Esther uyu, sezvo amai nini vakanditi kana ukangoputsa marriage yemwana wangu, ziva kuti ndiri kukuendera kun'anga ende ndikuda kuzokupengesa. Zvinoitawo here izvi Mukoma? Ndinotoona sekunge ivo amai nini ndivo vakatopfuurira mwana wavo kuti ange achifambidzana nemurume wangu. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe nemazano. Kutaura kudai ingori misodzi yega yega. Ndiri munhu ari kungogara achingochema zuva nezuva. Ndinenge ndichingochema nekuti ndiri kurwadziwa zvisingaite. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoti ndikatanga kufunga kurwadziwa kwandakange ndichiita kwemakore ose awa ndisingazivi kuti murume wangu iye ari kutofambidzana, akange achifambidzana nemunin'ina wangu, my half sister. Ndiri kurwadziwa Mukoma. Kana mukazonzwa zvichinzi vanhu vanogumisidzira vaenda kana kun'anga, ndizvo zvizvi zvekuti munhu anokurwadzisa kusvika pastage yakadai. Sei akandiitira utsinye hwakadai? Kana kuinewo akambosangana nesituation yakadai, ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Makazozvifambisa sei? Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi patori nemwana apa. Handizivi kuti situation yacho
ichazoguma zvaita sei. Hanzi murume wekusaidi kwake iyewo is not even apologetic. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi ndine stress isingaiti. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Chipoko chaamai vangu chiri kundivharira kana ndikasangana nemurume anenge achida kundiroora. Ndibetsereiwo. Hama dzaamai hadzisi kuda kuti tinge tichifamba nekuti ivo vanoti tiri maKristu. Muri sei zvenyu mukoma? Ini handichazivi kuti ndotaura nani. Muri yeZimbabwe muchitongondibatsirawo. Ndiri kunyora nyaya yangu ndichichema. Ndapota munge muchizoviga chitupa changu. Nyaya yangu inondirwadza. Varume vandinofambidzana navo havakwanisi kana kutombozvinzwisisa kuti ndo zvandiri kusangana nazvo izvi. Ndinogumisidzira ndava kurohwa nemurume uyo wandinenge ndichifambidzana naye. Zita rangu mukoma ndinonzi Rumbidzai. Ndiri mudzimai, ndiri makore 34 years ekuberekwa. Ndigere muno muMujoni. Ndasakadzwa ini nevanhurume. Mukoma ini handina kumbogara ndakafungidzira kuti ndichasvika paage iyi ndisina kuroorwa, ndisina mwana. Handisi kuziva kuti chii chaizvo chakakonzeresawo kuti mweya waamai vangu unge uchizochaya zororo zvekuti vanosvika pakutambudza mwana wavo. Amai vangu vakangondizvara ini ndiri ndega. Handisi kuti handikwanise kuwana murume. Kana ndikamuwana murume ende ndinotoita lucky rekutowana murume anenge atoriwo handsome, murume akadzidza, murume anenge aine mari. Vazhinji vanenge vachitoda kutondiroora. Apo pakuzoti munhu ava kuda kundiroora, mhepo dzacho dzinobva dzasimuka. Zvinhu zvose zvinototanga zvakanaka. Murume anotongouya mulife mangu, tobva tafarirana, anotanga kundida, akangotanga kungotaura zvekuroora, akangoti Rumbi, ini handisi kuda kukutambisa, ndiri serious, ndiri kuda kukuroora. Ndinobva ndatoziva kutoti hondo iyaiya yatanga. Nekuti kana tikangoita zvemujolo zviya zvekungoti munenge muchingofadzana nyama dzenyu, munoramba muchingodanana, asi mukangoita serious akatanga kungokuudza kuti ndinoda kukuita mudzimai wangu, zvinhu zvinobva zvatongochinja. Murume wacho anotongoshanduka, anenge asingachataure neni. Ndinenge ndava kutomutanga inini paWhatsApp. Kana ndikasamutanga anongoswera akanyarara, macalls anenge asingachadaviri, kusada kusangana neni. Kana ndikabvunza vazhinji, kana akada kuva honest neni, ndo paanozondiudza chokwadi chake chose kuti shamwari, pane zvandiri kuona and I'm no longer comfortable to be with you in this relationship. Pakutanga ndakati zvimwe kuda ainge ari ma-excuses because murume akatanga kundiudza kuti ainge achiona chipoko chaamai vangu. This was after ndamubata achichita, ndikati iwe unopenga. Ungati after ndakubatira ma-messages ekuti uri kundichita, then wava kupa tuma-excuses tusina basa twekuti uri kuona chipoko chaamai vangu. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Saka ndaingoti ma-excuses ake. Kusvika rimwe zuva umwe zvekare wandainge ndadanana naye mushure mekunge mekubuda murelationship iyoyo, akandiudza zvekare kuti ainge achiona chipoko chaamai vangu. Uyu munhu ainge achitogara kune imwe province, aipota achindishanyira 2 times a month. Akandifonera rimwe zuva wainge kuri usiku, ndakatonzwa kutoti he was not okay. Ndikati kochi? Akati Rumbi, ndine stress. Ndikati stress yei? Akati Rumbi, ndikuda kukuudza chokwadi. Ndikati chii chiri kuitika? Akati ndakaona munhu muroom mangu, asi munhu uyu ndakatanga ndamuona pandakauya kuzokuona ikoko kuJoburg muroom mako. Ndikati munhu, wakaona munhu upi? Saka akambonyarara kwenguva yakati rebei, ndokubva ati ndakaona umwe mukadzi mukuru ainge akamira padhuze nemubhedha nguva yatainge tichisika bonde. Saka pandakamuona ndakabva ndanzwa munhu iyeye achiti siyana nemwana wangu nekuti ndinozokurova. Ndikati iwe nai uri kurevei? Akati iwe ndakaona umwe mukadzi akati iye ndiye amai vako, akati siyana nemwana wangu. Nhasi ndamurota zvikare mukadzi iyeye ari kuti ndiamai vako ende haadi kuti ange achizondiona
ndinewe, kunyangwe ndanga ndisiri kuda kurambana newe but handikwanisi kuramba ndinewe Rumbi nekuti ndiri kutya kuzourawa kana kurohwa nechipoko chamai vako mukoma. Ndakashaya kuti ndopindura kuti kudii, confidence yakabva yapera, ndikati hakuna zvinhu zvakadai. Ndakamboti zvimwe kudai inge iri coincidence, asi zvakaramba zvichingodzokorora again and again. Murume wetatu zvainge zvakangofanana, akati Rumbi, pane munhu anotyisa ari pauri. Wetatu zvekare akange ari munhu ainge achigara somewhere else. Zvakange zvisisina kana explanation kuti vanhu ava sei vari kungosangana nemunhu umwe chete. Saka ndakabva ndatanga kuendawo kuna namadzibaba. Ndaenda kuna namadzibaba ndikabva ndaudzwa kuti zvinhu izvi zvingangogadzirika chete nenzira dzechivanhu, pasina nzira dzechivanhu hazvingambogadziriki. Saka ndakazoti ndakwanisa kudzokera kuzimu, ndadzokera kuzimu paya ndikabva ndachizonotaura nanasekuru vangu. Ndo pane dambudziko rangu manje ipapo, nekuti madzisekuru angu vanhu vasingatokwanise kundinzwisisa. Vanasekuru including vana amai nini nana amai guru vekudzinza rekwana amai vangu havatodi kana kutombonzwisisa zvachose. Ndakati ndaenda kumusha ndikavaudza pandakangoti ndaenda kumasowe, vakabva vati handiti iwewe unozviziva kuti tiri maSabata ende isusu hatiite izvozvo, nekuti ivo vakati hakuna chinhu chinonzi chipoko. Chipoko mweya wemadhimoni unenge uchinyepedzera sekunge mweya wehama yako yaunoziva. Hanzi kungofunga kwangu. Ndikati vanhu vose ava mungati vari kuona zvinhu zvisiri izvo here? Ndikati zviri kuitika kwandiri. Madzisekuru angu vakatoti Rumbi, rega kufunga zvinhu zvisipo, you need to pray. Kunamata ndinonamata, kutsanya ndinotsanya, asi zvinhu hazvisi kumira. Nerimwe zuva hwainge huri usiku, ndakarota ndikamuka ndikaona kuti zvechokwadi mainge muine munhu mumba mangu. Zuva randakaona chipoko chaamai vangu, ndakatonzwa izwi, ndatoziva kuti izwi iri rainge riri raamai vangu. Even though amai vangu vakafa ndichiri mwana mudiki, ndainge ndichiri kuma 3 years, saka handitorangariri izwi raamai vangu. Saka amai vangu ava vakatanga kutaura neni vachiti handisi kufara. Ndikati ndaita sei nhai amai? Vakati hausiriwe wakazviita izvi, asi ndibaba vako, nekuti vakatora hanzi mari, mainge muri mugore ra1985. Nyaya iyi ndakaiudzwa zvekare nevamwe amai guru, sisi vakuru vaamai vangu. Hanzi muna 1985 baba vangu vachingobva mukuroorana naamai vangu vakangonobvisa mari yetsvakirai kuno chete mushure mekunge vatizisa amai vangu. Saka vakazoti vaunganidza mari, because amai vangu hanzi vainge vachanda vari nesi, vainge vaine zvimari amai, plus vaita zvekutengesa. Baba vakabva vabira amai mari yavainge vakachengeta pamwe, vachiti imari yavainge vachifanira kuti vange vachizoenda kunoroora amai vangu. Vakashandisa mari iyoyo baba vakanoroora umwe mukadzi. Amai vangu vakazonwa mushonga wemakonzo ndokubva vachizofa, but inini ndainge ndatozvarwa panguva yacho iyoyo, because vakange vava kungogara vachingoshungurudzwa nguva dzose nababa vangu. Saka ndo zvakakonzeresa kuti vange vachizofa vaine chigumbu. Iniwo semwana ndakange ndichiriwo mwana mudiki, ndisina kana chandainge ndichiziva. Saka pandakangoona chipoko chavo mukoma, pandakamuka ndakaona mumba mainge muine rimwe zilight, ndokubva rangoti dzim, rikadzima zilight iroro. Zvino ndinoti kana ndikataura nehama dzaamai vanoti uri kuona madhimoni, ibva kuchechi, because ndinonamata kune imwe chechi Pentecostal. Vari kunditi ndinge ndichiuya kuzotendeuka ikoko ku7th day. Kana ndikatendeuka hanzi zvose zvandiri kuona, chipoko chandiri kuona handizombofi ndakachiona zvekare, asi ndini ndiri kuona chipoko, ndini ndiri kutambudzika, handizivi kuti ndodii. Amai vangu vanobheja vachiti ndiri kuzofa ndisina kuroorwa nekuda kwemhosva dzababa vangu, kuti hakuna here umwe munhu ari kumutsa mweya
amai vangu nekuti haadi kuti inini ndinge ndichizoroorwawo ndinge ndichizonzi ndaitawo musha wangu. Mukoma handichazivi zvekuita ini, ndinongoti kana muchazoposta nyaya yangu musazosheya profile yangu kana kuzoposta mapictures angu paconfession iyi. Ndoitawo sei? Ndakakanganisa papi? Sei amai vangu vari kundirwisa? Ko ivowo havadi here kuona mwana wavo achifara? Ndiri kushungurudzika ini. Vose vandakadzidza navo vava nevana, vava nemhuri dzavo, but inini ndiri kungotambudzika. So ndine umwe munyama wekuti kana ndikatanga kutaura nezvazvo so ndinokwanisa kungotanga kungochema. Ndine bad luck isingaiti. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.